Mama makwekweredzwa kuya nevanhanzi. Vanhanzi vari kufamba vachibata kuti inini ndakabata mushonga kuti vana vangu vatambudzika. Saka kuti imi munoroya. Tinotenda. Ndobva vauya nemi kuno. Tinotenda. Tinotenda ndokuti ndizvo. Chokwadi. Ndizvo here nhai vakoma nevasikana? Hongu munhu waMwari. Ichokwadi munhu waMwari, kuroorwa risimboroorwa kwandiri kufambawo ndiri ngonzwawo kuti ndivo mama. Arwere maoko. Vana vanyaya dzavo dziri kunzwisisika. Mama vari kunzi ndo vakaipa, asi ndikati mama venyaya varoye munozvitenda here? Ndati ndikati mama havaroye mungazvitenda here? Kwete Prophet. Inini kana kuroora handisati ndaroora. Vadzimai vese vandiri kusangana navo asi kufamba zvakanaka ende munyama uri kundiwandira apa kumiri wangu inini. Unenge unotongotomowo zvakwe. Torai macheya ndivaratidze something. Mukoma nemusikana wemugara. Kana baba mama vachiroya tinozviona pano, kana vasingaroye tinozviona futi. Tarisai kumberi uko ndokwamuchatarisa ikoko. Tamanzai maoko. Mwari wangu nababa wangu ndinonamata. Vavhurai maziso. In the name of Jesus. Tarisai kumberi uko. Vhurai maziso ndione. Ndinaname munyika yomwe. Vhurai maziso ndione. Vamwe vanhu vari padhuze neni chavanongoda ibhegi rangu. Vamwe vanhu vari begi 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 rangu. Vhurai maziso ndione. Ndirarame munyika yomwe. Vhurai maziso ndione. Ndirarame munyika yomwe. Mwari ndipeiwo shamwari dzisingangoda bhegi rangu. Mwari ndipeiwo shamwari dzisingangoda bhegi rangu. Begi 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 begi. When things are not alright, you disappear in my life. When things are not alright, you disappear in my life. Begi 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 rangu. Begi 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 rangu. Hauna mbovira wakafona foni yangu. Hauna mbovira wakauya kumba kwangu. Hauna mbovira wakafona foni yangu. Hauna mbovira wakauya kumba kwangu. Aikona kwanza nyaya ndinoziva zvafambira. Aikona kwanza nyaya ndinoziva zvafambira. Begi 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 rangu. Begi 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 rangu.
Mbarure maoko. Endai munomira tona. Endai munomira pamamure. Libvisirewo macheya. Mbarure maoko asanyari. Now my sister. Prophet, Nekuda kwezvawaona uchiri kutenda here kuti mama ndomuroi? kwete prophet, ende zvakaoma. Hatingaziva kuti tingazvigadzirise sei. Zvakaoma prophet. Vana ava vari pana panoda nyaya mwanangu izvozvo vari kutsvaka mwoyo kuti waonei ende ramba wakadzvanya chepakati usataure. Mama, ndakuchenesa izita Tinotenda prophet. nekuti iko zvinezvi imi mamuchongonzi ndimi makaipa. Tinotenda. Mukanzi handei zvinokwamauya kuno Mwari akuchenesai kuti makachena. Tinotenda prophet ngati. Tinotenda maita basa prophet. Tinoramba mweya yekupomedzerwa paupenyu hwenyu. Tinotenda. Wese anopomedzerwa ngazvirambe nezita raJesu. Hembe dzenyu dzamaona dzichiiswa kurukova idzo ndo dzakagadzirwa nababa venyu, kureva kuti baba venyu imimi ndo muroi wenyu, but hamufe makamubata nokuti mudhara uyu akatora mhepo iyi akanosairira pana mai kuti kwese kwamunofamba munobata mai iye asingabatwe. Saka mushonga wainawo ndowokurimisa to an extent yekuti chero kuchipisa murume wenyu anokohwa. Ndiri kunyepa here mama? Ichokwadi prophet. Hazviita anokohwa. Ichokwadi. Nekuti paakaisa hembe idzi murwizi, kunyorova kunenge kwakaita hembe nemvura yemurwizi rusingapwe, ndo kunyorova kunenge kwakaita munda. Zvakaoma prophet. Saka ndazvigadzirisa nhasi Tinotenda prophet. nekukuchenesai. Tinotenda. Imimi vana musikana wakuroorwa iwe. Young men, zvone kupusa unogona kutiwo kumusikana unomudere. Tinotenda Endai prophet. munoroora zvaita. Tinotenda prophet. Endai munogara pasi. Endai. Ndinotenda Mwari kana wauya uine nyaya dzako ngadzigadziriswe uri pa